Right, streets of social media man ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisa very fast muzive kuti zvizi zvaswera zvichiitika. So kana uri munyowani subscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you'll be notified. Also vazukuru, don't forget kulike mavideos, don't forget kulike nekubayika share button okandawo kumachi WhatsApp platform kuchishare nevamwe ukango share zvukudi kwese kwamuri vazukuru. Aiwa ndinokutendai. Salute ndenyu vese vanokomenta nekulike. Thank you so much. Macomments enyu nechiverenga vazukuru. Mawandisi vazukuru wangu ndofunga you understand handiti, but each and every comment noviverenga totoisa like inoda kukurumidza vapindurwa ndandati so zvukudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So Passion Java blessa maiti tina Madam Bosa vachangodzokerana zvakare kuva mashamwari zvakare. Aiwa blessa nemabenzi manyowani chiti makorokoto madzimai maviri awa vari kuleada panyaya dzeentertainment muZimbabwe. Aiwa makorokoto netsoka dzenyu nyowani handiti but veruzhinji vamwe havasi kufara vari kuti aiwa Passion Java haungarambe uchingopa vanazvo kare handiti wadi kublessawo vamwe vasina. Aiwa Passion Java anopa hake vanhu vakasiyana-siyana. Takamboona naanko epatani vakamboropafadza ozvinezvi Rocky futi anga apera basa adzorwa futi naPassion Java mugame. Tinozvitenda izvozvo asi ngapo futi achiona vasitorina zvachese. Pandori nevamwe vana vapostiwa nachiratidza vamwe vana vari kudi vari kutokumbirawo kutotwaba mutirangariro tiringodawo mari dzemaschool fees nechikafu chete nehembe. Hatisi kuda zvakawanda zviri fensi. Muwarangarire Madam Boss zita renyu ranga riripo futi ana maititi musakanganwewo ikoko. Dai tatotaurwawo dai tatomhanya. Hamunoziva kuti isu hatinonoka hatisimbinga zvedu but as a family tinomira handiti. Thanks very much muri yangu. Thank you very much. So munozvionawo sei vazukuru, munozviona sei neMadam Boss ndofunga yatova H2 Benz yaitirwa nani naProphet Passion Java. Comment section yamirira imi vazukuru ngataurira nekoko. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chiti much love.